Barume, ZANU-PF, your time is up, Your time Munangagwa is up. Atiti sina nguwa ya kunamata na manji. Zamuru kuita musafungidzira kuti ndogara kuisa mashoko kuti zvamuri kuita musafungidzira kuti kana tikatsvaka maweapon, kana tikatsvaka nyika dzinotitsigira, kana tikatsvaka nyika dzinotisapota, munomira imini. Munonudza kuti vana veZimbabwe vakasumuka chaiko namaweapon namawandira vakaita chero masoja akawanda sei vanopera. Ende chinhu chinofana kuatakiwa kunyanya masoja. Ndimi muri kuita nonsense. Ende muri kuregerera no masoja namapurisa muri kuregerera masiya iwo vachiita nonsense. Mapurisa namasoja muri kuregerera masiya iwo vachiita nonsense naMnangagwa wavo. Varume, nyaya yasvika kwakakuipa. Yes. Vana chimugida hamuna kuvabhadhara. Varakatoremara munguva yehondo kuti ZANU-PF inde mupower. What is the meaning or what is the reason? Yamakabvisira Ian Smith. Hapana reason, because utongo hwaitova naIan Smith hwaiva nani. Nyika ina maresources, nyika ichinda mberi. Pakutungamirirwa namapenzi nyika ichidzokera sure. Muri kutadza kukombanzeta vanhu vakakuvara munguva yehondo, vakamijiswa munguva yehondo, vakadhirwa pfuma dzavo munguva yehondo, vakaparadzirwa zvinhu munguva yehondo kuti mimi mupinde mupower imini. You fail to compensate them. But still you put a break up to the people. Ndiye anachada ZANU-PF. Kana wakakwana musoja chaiche ndiye anachada ZANU-PF, musoja wakakwana chaiche. Ndakachimaster chibasa chindochizivisa. Chibasa chochandwa namapenzi. Vazhinji vakaenda kuarmy, they don't have any fucking qualification. Vazhinji vakaenda kuchisoja madofo. Chisoja chitopindwa namadofo ike zvino. Kubva all along chisoja chapindwa nemunhu asitorina even 5A level. Bata futi kunoda 5A level. Kunongoda njere dzako musi. Bata futi kunoda 5A level that. Masoja, stop this fucking nonsense. Muri mukadza vanhu vafana inini. Inini varume ndaakuda kumbototaura naTrump ini. Ndaakuda kutombotaura naTrump neBritain neGermany. Ndokwandirike zvino. KuZimbabwe ndatadza kuwirirana nemi. Ndaakuda kutombopinda panyaya yeBritain neAmerica kuti vadzoke tizotombodhila vadzokera mumapurazi avo. Nyika ifunction zvinotova nani. Inini varume handidi nonsense. Itai mega. Inini ndikatoronga organization yangu navarungu ende inotobuda itai mega tamuri kuita imi. Handiitirwi nonsense. Ndogara ndikuudzai kuti ini handiti leader weopposition. Ndigorega vanhu vangu vachipisirwa dzimba vachitsanyiwa kuitwa center. Handiti iyoyo inini. Itai mega iyoyo. Itai mega iyoyo. Takava padhuze zo kuda kutotaurirana naAmerica naBritain. Rather to people there can call me a terrorist. Some of the Zimbabwean people, they are protected. Army and police, they are built on their pressure because of the terrorists. It's good to be a terrorist. Masiti Zimbabwe akagarika.
kwete kuti nyika ina materrorist vanhu vari kutambudzika. Munhu asina pamuviri nomune pamuviri moto munongopfeka mateneti hadzisi hembe muzika. Handiti izvozvenyu, handiete iyoyo. Varume ite zvinezvi akutoda kuzotopinda chaipo pamamusingadi paya pakarebwa nachiwenga paya kuti kana mashoko emuri kutaura iwawo muchikonakira kuamerica. America ndokwatoda kutoenda kundokumbira help. We want to go to America and Britain and Germany and Dutchies to asking for the help to remove fucking massive fucking shit. ZANU-PF. We don't want ZANU-PF anymore. We want to have a good strategy to remove ZANU-PF. We have to get a terrorist, a good terrorist people, a good sniper, and some of the good arrival to remove ZANU-PF. That is the only thing what on my mind. Ini ndikafa nhasi ndogara kutaura every day. Ndikafa nothing important. Chinodiwa ndechekuti vana veZimbabwe muve nerusununguko. Muve nerusununguko. Kutaura kuti tiri munyika medu. Vana vakapararira nenyika dzese, the whole fucking world, because of ZANU-PF. Vadhara vari kutaura izvezvavo zvirema zvimwe. Dzavashumba dzina maro dzinongohukura dzinongokuomba chete dzisina meno nokuda kweZANU-PF. Inini varume ndoda tombotaura naTrump, tombogara pasi naTrump chaiko chaiko. Kana vachiuya kuzomaina togona kutotenderana kuti 10 to 15 years vachimaina vachidzosera vachitora mari dzavo dzavakauya kuzobvisa ZANU-PF. That is what I want. That is what I want. Now I need Britain, America, Germany to come. That's the only people what I can trust them to remove ZANU-PF. Chakaruka musungo munhu auto ototaura ava kuna Trump. Kana ngokaruka zima basic zima army basic zvese zveZimbabwe hapana chiripo. KG6 ndiye inoda ngobombewa netsanza guru neLuwelin ndiyo zvoda ngobombewa. Kumwe kose hakuna kuvanhu vakangogara mumatende mahara. Kumwe kose hakuna maweponi vakangogara matende mahara. Zvakafanana chiarmy camp chiri muzaka chekwamutamba chiya chekwamutamba munoti pane chiipo paya panongoonekwa makamafurashi chete nezvimatende chiripo nechiarmy base chomuchiredzi umu chinechi nechiarmy base chomuzvishavano chinechi hachina kana fakol. Vanhu vanongofamba vachingofamba ngohira vanhu kuti hadzina basa. Fakol musatanyo kama fakol musatanyo basta nonsense. Iye yake G6 tsanza guru Llewellyn zikabombewa nechechecho chokuningirikinuku chokumusoro uko kwanyanya kutrenirwa naDaiki kuna naZambezi ndio chimwe chinoda kubombewa ichocho chine maweponi futi. Icho chacho kuZambezi uko choda kubombewa futi icho chacho. Bombewa chine maweponi futi arimo. Muchirumu chachiri kokoko chiri kwacho chega chiya choda bombewa futi. We are fucking sick and fucking tired with this fucking ZANU-PF. Fucking ZANU-PF. Fucking ZANU-PF. Fucking push ZANU-PF. Fucking nice ZANU-PF. Fuck off. I don't respect Mnangagwa. How can I respect Mnangagwa? It's not my father. I can respect Gezal Chamis. Chamis is same my age. Same age like me. I can respect him because he respects the elders. Not this motherfucker Mnangagwa. That is the bullshit. Makazviona kare mimi makanga musingazvioni.
Iye mimi vakuru vedu maakutaura kuti maakubudisa manzwi izvozvi. Mamusingazvioni ende maisapota nonsense. Kwanzi opposition yakati ike zvinezvi nyika yakanaka pana Tsvangirai. 2002 ZANU-PF yakadyiwa. Tsvangirai win 3 times. ZANU-PF fail the general election against Tsvangirai 3 times. Imini vabereki vedu muchita nonsense imini. Daike zvinezvi makagara muuchino mikaka so. Muchiramba kusvika Morgan Tsvangirai aurawa neZANU-PF. Now you stand up with your voice. It's too late. It's fucking too late. Yeah, they are right to say that. But you are the one of the people, our elders, to support nonsense.